Madoka chete mabuja atauya anu naozo manoko dzozuwa rogu minono mwe mwedzi uno wa mbudzi. Nyasi makore mana apfuura ndipo paipembera vanhu vazhinji kubva uko vamugabe pachigaro chokutungamira nyika. Asi vazhinji tanga tiribe kuziva kuti zvichazoti zvimbira zvosadza mbudza sezvo zviri kuita kureketa kuno. Idi tatomirira sarudzo kuti peno kungaite shanduko iri nani. Munaudza nyasi waChamisa nyasi wari kudunhuro kumatepelelendi iyo dzauru apo wari kuda kusangana nevanhu vazhinji wari mubato rawo pabodzi pono vatungamiri venharaunda. Ipapa zvatohwadza kuti hanzi kuvhovha kumastoro kwaita kupfikiwa nyasi kukagodihwa utsi unokachidza nokuchemedza pabodzi pono mapurisa anga akato pakata pfutidzo AK chaidzo. Idi zvakatoma wagaro wokungai waribe chawagoziva kuti zvii zviri kunyatsoitika asi wadoka wakatotsomwa nazvo. Heno mabi angu kuti wachafunda chere wakuru hurumende wa kuti izvi zvinoendesa nyika bamberi. Wamunanga gwanyasi wagoendawo kuBed Bridge ukongo ari kuoparura dzimba dzinosvika makumi mairi nosere dzakawakiwa. Wagotiwo dzimbadzi dzichavakiwa kwese kwese munyika mese zvokuroti wari kuringira kuti dzawagoimbisa vanhu dziya dzinosvika miriyoni nochidimbu wachadzipedza panosvika gore ra2023. Ticharamba takaringa tigovabvunza kuti dzavangani. Kwaburika pokare nyasi kuti kwai makanzuru anosvika makumi matatu nomairi akamanikidziwa kuti abise mari yomunyika inoita miriyoni pakanzuru kuti wagope kuna mai Munangagwa uko wangu wari kuvaka umba yokuchengeta wana waribe vabereki yochambuta Children's Home. Zvinotohwadza izvi mabi angu asi tiri kuramba tichindoona bhuku riri takamboriona pokare rakanyoriwa richiitiwa naGrace Mugabe zvibodzizvo. Idi wanotadza kuziva kuti zvinhu zvi zvinondosvika pakukuwa nokupera. Idi chakachenjedza ndochakatanga. Ticharamba hedu takaringa iko zvinoperera. Nhau yokudhavhuzi iya yagoburika kuti kwai wanhu wedhavhuzi wagoika munhu nomumwe munhu anga aribe hama. Idi zvakatooma asi kwavakaika munhuyo kwanga kuribe chinhu. Zvinotohwadza izvi tichavimba kuti ichapera zvisvino. Pabodzi pono kuti dhavhuzi iyo igobhadharisiwe mari yocho upenzi yakakuritsa pabodzi pono kuri pamhuri iyi zvavakaiitira zvinhu. Kwaita nyahwa nyasi kwai vanhu vanosvika vasere wagwarashiwa mutsaona yomugwagwa apo bhazi rozupuko pabodzipo nogonyeti rinotakura mapfuta odzimotika zvaaita kurowana kunge mwombe dziri kutungana zvakatoita kunyangariwa chaiko. Zvinotohwadza nokuti kwai zvasiya vanhu vanosvika makumi matatu nomumbodzi wakakuwadziwa izvezvi wari muchipatara chokadoma. Idi aiwa mweya wapfayo izoro remurugare. Tiri kufara kuti gift Ostallos Siziba aitiwa mumwe wanhu anosvika makumi matatu noshanu muAfrica muno wari kuenda kune inonzi Obama Foundation Leadership Program koofunzisiwa nokudzidzisiwa zvinhu zvinoitiwa nevatungamiri. Izvi tinozvikudza tinozvitenda tikutoshuvira kuti aite tusvinu paanobenhukapo zvirambe zvichiita kuti nyika yedu itutume iende mberi tipfumvurewo. Chokwadi kuti zvinhu zvinoitika munyika medu unosaya kuti ifirimu chere kana kuti manyepo nokuti ipapa kwaino NRZ yakamutsiridza zvitima zvonguva yarodzizvo kwaiwada kugwesa zvimakoka zuva zvikwenyaro magetsi ozuva parosora ipo pazvitimazvo unosaya kuti kohoko nai vanhu vaakuita muyembe wakadari heno mabi yangu kuti zvichapera mushechere. Hurumende yagoreketa iyo kuti yaisa mamiri yomunyika inoita mabhiriyoni mapfumbamwe kuti kuitiwe zvokuverenga vanhu kuti takawanda sei mugore riri kuuyari. Izvi kwai zvichaitiwa mumwedzi wakubvumbi chaiwo. Tichagokunyepa ipo zvinenge zvaakuitikapo.
IMF yagoreketa iyo kuti hurumende ireke kugonakiwa nokundopfatsura mari inoda kusvika biriyoni romari yekuAmerica yaikupuwa nokutoti ipapa waribe kuchinja maitiro avo zvinhu wati iwo wari kugoda kuti hurumende irambe ichiita zvinhu zvisvinhu pabodzi paona kutoti zviite kuchinja kuti zvitekaire zvakanaka tinovimba kuti zvichatetekerwawo izvozvi. Zvataka kukunyepai mamwedzi apfuurai kuti watagwirei wari kuda kuita basa rokuti makambani anoita zvomari muhurumende anochokuita nehurumende aitiwe kambani ibodzi zvaakutoenderera mberi ipapa kambani yoCBZ yagotenga zvikamo zvanga zviri zvonasa kufirst mutual life tichiramba tichigoringa kuti zvinenge zvichiperera kupi tichigokunyepai pokare tiringe dziri kuitika pasi rese. Wokumarawi wagotiwo wanyorera napasi nokambaniyo Elswedi electric yokuEgpt kuti waite zvinhu zvakasiyana siyana kumarawi zvinosvika bhiriyoni ribodzi romari yekuAmerica idi zvawabi yedu. Kuzambia kwai anonzi Dr. Mumba Marira aitiwa ndiye mutongi mukuru munyika iyi tinoti makorokoto tichimba kuti zvinhu zvichatanga kuchinja kuita zviri nani ipapa. Kunamibia tiri kufara kuti wanga wakanzi wapiwa mvumo yekuti waite zvinhu zvokuchera chera mugodhi yawo munzvimbo dzomatoro wazorambidziwa kureketa kuno izvi zvinotofadza toimba kuti zvicharamba zvichienderera mberi. Kuribia mwana gwichora wagadhafi kwairatiro rada kupindawo musarudzo dzonyika idi pakatoita kunyangariwa wazhinji wagoreketaiwo kuti izvi zvinogona kutosiya nyika iyi yapinda pokare mukunyanya kunyirana kwovanhu hino ticharamba takaringa kuti zvinoperera sipapi. Nyaya yekugumisira nyasi South Africa iri kuramba ichikunidzira mwoto munyaya yomutambo wonhabvu waigotamba ikabirihwa noGhana ipapa wagotonyorera kuFIFA wachiti FIFA iite zvinhu zvokutekaira zvisvinhu ipapawo FIFA ikabva yabenhutsa itsamba yokubvuma kuti yatambira tsamba yeSouth Africa tamirira kuti timbwe kuti wachazoita sei nokuti nyika yoGhana kwai yapuwa kusvika zuva rechimakumi mairi kumwedzi uno kuti ipindure zvinhu zvanyohwa noSouth Africa tichagoringa kuti zvinenge zvichiperera papi takadaro zvedu togumira pano kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe wonhau.